Hello guys, how are you? Welcome to my channel. I'm Sally. If you are new here, you are welcome, and don't forget to press the red button and subscribe. Right, yesterday tangatini live kwale diskabi kwale ne interview kauya amai vanonziwo Margaret vane vana 2 vari kurwara, so vari kutsvaga rubatsiro. So nao ndiri munzira kuenda kunoona sister Margaret nevana vacho vari kurwara, kozi tiri kuda kuti titsvage rubatsiro kwamuri imimi muri yeZimbabwe kune vanokwanisa kubatsira chero nepa uinapo, kozi vane chikwereti chiroda kubhadharwa chakaitwa chevana mwana umwe akaitwa operation. So pane chikwereti chinosvika kuda 20 something thousands rands, so zvavaremera zvavakurira ndozvakazoita kuti vauye kuti vataure naskara. Ndobva ndaona kuti ndiri kudhuze nekwavari, ndaita ndinotanga ndaona situation yacho kuti vari sei, kozi vana ava vane chikafu futi chavakufanira kudya chisingori chikafu nje. So zviri kuvaremera kuti chikafu chevana, renti nekubasa kwavanoenda vanongotambira mari yavo inongoperera parenti nefood. So yeah, come with me. No, my husband. My dad. Sister Margaret. That's Sister Margaret, right? I met her today, and I came here early, but because of the queue, I'm still on the queue, waiting for the money so I can collect. Thank you so much for those who already sent their money. So yeah, I'm here to collect the money and give it to her. Please keep on supporting us. We really need your help. She needs your help. So from here, I'm going to go and see the kids, how they are doing, the situation, the condition. Then I'll update you. Thank you so much. Bye. Hey guys, right, tashika pamba pam. Sister Margaret nevana kuno ku Kempton Park. Anditi Kempton Park? Yeah, Kempton Park. So yeah, just to show you and to kutaura navo kuti tinzwe kuti zvakafamba sei, zvii zviri kudiwa, ndepapi pavanonyanyisoda kubatsirwa. Right, yes, Sister Margaret. Right, that's Sister Margaret. Ndo vacho vane vana vari kurwara, vana ndavaona vaviri. I'll show you. Pana anonzi Prince, ndiane autism. Yeah, ndiane autism. Kubva zvandasvika panapa kutogara vakavhara door, pari pamwe paanga achitsenga chimuti, kungotsenga mhino zvaanonga padza, anongoti chero chaanonga, chero chaabata, kutombombata vatombodzingirana naye achitombobuda achitiza, anongobuda chete. Saka door rikasagara rakavharwa, vanotozomunonga mhino, hanzi anobuda panze achiputsa, anorova chero mota nematombo, chero zvaanenge, chero madziro. I'll show you madziro zvaanenge achiita achiputsa. So yeah, taurai nevateereri. Yeah, ndongotendawo Mwari vabatsirawo sisisali kuti vasanganidzane neni nhasi. Yeah, tasanganawo Kempton Park kumukoro, tikauya zvedu kuno kumba. Saka vasvika vakandiona vakaona vana. Yeah, saka vana vakatanga rini kurwara? Like mukomana tinashi akatanga 2011 akatanga kurwara. Handina kuziva kuti chirwere chemwoyo, ndaitotadza kuziva kuti zvinhu chii, nokuti aingobuda like mabhonzo aingobuda, chero paabuda bhonzo kunongoreba, kungoreba bhonzo rakangodai. So saka ndatasingazivi kuti chii, tata kutongofunga kuti pamwe kuroiwa kana kuti mwana akaita sei. Saka ndopaakazotitende naye kuchipatara. Kuchipatarawo tasingazivi kuti chii chiri kurwadza mwana, sezvandakataura nezviro palive kuti vakazotatisingatombozinoti kadhi racho naingobva naro kuchipatara nyingodzoka naro mumba. Hatizivi kuti madokta anonyora zvimwe zvatisingazivi, zvatisingagoni kuverenga. Saka takazobatsirwa navamwe pasta, vakazoita kuti mwana aonekwe, vanoti vandingataura hangu sara avo, vakazomubatsira kuti aonekwe kwastanly house kwanumwe dokta. Ndobvazosikamwa, ndobva tonzane mavhavhake akabloka, anofanira kuenda kuparirate hospital.
dokataka senda operator hospital 2012 not 2011 akakupera gore sechingota mvura singazoti chi saka ndopataka nda ku 2012 ku operator hospital kana 2013 tiriko 2014 tiriko nai ndokuzodzoka ndakutozaita nomwe mapiritsi ekenda pei iye chaita kuti are abude mabhonzo achewayo handi nonzi rheumatic heart disease saka ndokutozofemawo kwangu nokuti ndaisingazoti chinorwadza mwana chi ndokutozozoti saka mwana wangu ane chirwere chemoyo ndo I mean ndopandakatanga kutorara hupi ndaisingazoti chinorwadza mwana chi saka ndobva nemwana ikoko 2015 ndakazoshingirira kuti ndiuye kuno South Africa nditsvake basa kuti ndigone kumubatsira nemapiritsi since aenza nokugona kurarama nemapiritsi neinjection iroro rependatini nokuti asingangoti iwaniki muhospital raiwanika kusipamasi saka pandakazoshingirira kuya kuno South Africa ndandopota nichimutumirawo mwana ndichipota nichitumirawo mwana mapiritsi kumusha zvosvika ndatozoronzwa kuti mwana aramba achimuenda ataki zvosvika ndazoshingirira kuti denda vatora waya kunoko ndoda ndagara ndaudzwa ndinofanira kuoparetwa kuti atikwanise kurarama nguva yakareba anofanira kuti oparetwa isu maplastic wawo saka ndokuuya kwatakaita navo 2017 muna April pandauya naana Tinashe naPrince ndakatanga kufamba na Tinashe kuchipatara ndambomira Prince chero zvazvo ndaiona kuti Prince anoda rubatsiro asi ndakatanga naTinashe anga ndiye anga ainyanya kuda rubatsiro rwakanyanya vese zvavo vaida rubatsiro asi nekuda kwekuti kuhospital ikoko ndandatongudzonzi kunodiwa mari yakati saka ndaidiwa kutanga ne 1-1 vese ndaisingagoni kurunda navo vese nekuda kuti kwaidiwa mari 2 Prince anoda manpower yekubata yekuvisana naye ndatoona udere saka kuti kuti kuna Tinashe uku Prince ari kumhanya achienda uku azviite kana watoti waenda na Prince wotoita nezva Prince saka ndopandakatanga na Tinashe kusvikirawo nda Tinashe azotanga kuenda pamapiritsi yekuti akufanira kutomwa mapiritsi iwayo pane mamwe anomanonzi frostmite akari mapiritsi roro vanomaziva mapiritsi vayo anoita weti kwete kuti anozviwetera kuti haadi kuenda kutoiretsi asi kuti 2 minutes yacheyoyo chiro wakatobatirwa neupfumu hukuru ndotokokufosa kuti taweti noti inodhirena mvura saka dumburi yakuzvimba kwayanga akaita tichiri kuzimbabwe rakabva ratanga kuserera nokuda kwekuti mvura yaidhireneyo nefrostmite iyoyo asi chero nanhasi achiri kungorima nekuti hafani kuti azvimbe muviri hapana kuti dumburi zvembe hapana kusara mvura muviri uye zvekati anga taita nemamezhamenti emvura yaenzi anofanira kumwa mvura yakati kwete kutomwa kugungwa kuti kana akamwa mvura anotoenda patepe otoguta kwete aitonzi ngaatopiwa mezhamenti yekuti mvura isawandisa uko zvachidhirena kuti mvura iyoyo okay so matimpa makazotanga kuya kuno let's talk about maoperation ake ndaona akaitwa maoperation maizvigona sei mafinancially like mari dzacho like now muri kuti munoenda naye futi kuchipatara is it every 2 ka pawik kaviri pavhiki kaviri pavhiki okay maoperation ake rekedza ndingoti mwari zvavo zvavanoita mwari vanongosimudza mwari itsika yavo mwari kusimudza kusimudzira pakazvidzika kana kuti nogona kufunga kuti pandopererwa iwo mwari pachavo anotangira ipapa pandakangotanga kufunga kuti mwana akufanira kuti operation mwari vakangomutsa vamwe dokta vake dokta muindia vanga achimuona kutembesa ndobva tongondiudza kuti ndakuda kuti mwana uyu aoperatwe ipapo handina ndozvidziva ndandagara ndichida kuti aoperatwe asi pavo vakandiudza kuti ndakuda kuti achioperatwe saka unofanira kusaina fomu iri tiritumire kusteve handidi kunyepa ndatanga kutoplasiko dokta wangu atondiudza kuti kuhwina kana kusahwina mwana saka ndakadaro ndatanga kuona vision yangu nemwana wangu ndichimbosifara naye ndokuzoona kufunga kuti kana dokanepamambotaura kuti ane paakatombopera muri kuzimbabwe mukatombomuchema kunoo kufuti zvikaitika futi like nguva pazvinoitika ipapo zvinokusiyai makaita sei muno iye zvino maakuziva here kuti kana zvadai not Tinashe will come back to us or chero zvazvinenge nei mungoti hameno mwari pazvinoitika ndinoshinga zvisingaiti ndinoshinga zvokuti handivhunduke asi pazvinhu paanenge ave right ndopandikuona kuchema nokudedera nokufunga kuti ndambopapfuura sei but kana zvichitoitika paanenge ari ndoda ndotoshinga kuti ndoda kutobatsira mwana wangu ndichitonamata kuti mwari ndibatsirei asi kana zvichinge zvazopera ndaona kuti zvokuti Tinashe ave right hai ipapo ndopandinonzwa kuti misodzi yangu yakwanisa kubuda manje saka ndokuoparetwa kwakazo ndokuzobatsirwa kwandakaitwa nadokta ndakaya kumba ndikaenda kamuudza kuti Tinashe dokta vati wakuoparetwa saka wodini akanditi mama ndirotonzwa kwamusi kana imati ndioparetwa ndioparetwa kana mati ini musaoparetwa handioparetwa imini muri kuti kudini ndakataurawo nababa vake vakati inini kuti ndikuti usaoparetise mwana
andina cha ndinacho ndikuti oparisa mwana unogona kuti ndoda mari operation saka ndi andinacho ndoto chauro pa vana iwo ndinoto ndibatsira kuti ndobi. Okay, mati mimi okay chaso tinashe team one mati tinashe pane pane file ramambo ndatidza remari ya inzi iri kudiwa 11,000 eh ma file acho ni imwe acho ni yose pamwe chete akaita Noti tiplinda ano jika mapepa, saka ezi ndu kuri chaga yoro urajo. Prince ano jika mapepa, ningari chero? Eee, chero, saka ano matenga tenga, saka ezi mapepa ya nengaka kosha, osa ane nchibada. Anengaka kosha kuti, andi bozo urajo zavano. Kwa hindi ya mamchiti, maganyure wachi 11,925. Ndoba manzi onzi muno badara. Ndoba lufana uti ndi badare. Ndoba manzi muno badara 200 pechi. 200 rand per month. Ndoba naka unga nchiti ndo kwanisa. O ndoba makati muno kwanisa. Saka nchiri kubadara chikwere chichoji. Nchiri kubadara. Hii ndoba funga ndoba kutanga pa katanga kutu operation. Saka kasa nuti haka setu kwa foka ma operation. Saka vaira mpachungu eda pa mchungu primary ish. Alright, saka nao chikwere tichacho chese chirufana wabadzaro wa ndishima. Ya, chinochongo tijeta kutusa ndenda sarwa ni 20, nune ndaka wapa 7. Masara ni 20,000. Ndenda sarwa ni 20, yeshu. Kutimupeze chikwere, apa mnenge mchida marie kumuendeza. Varipu enda na yekuchipatara kaviri pa viki. Kaviri pa viki pa wupani mchida marie yekunu shika mchibadzara. Yekunu shika mchibadzara, right? Kuzo weta transport, tinashe afanire kuenda ni kufamba ni public transport. Anonzi tu miri wake shauri wiki sasa papa anonzi roparake rine ripa 1.4 anditi ripa 1.4 iruka napai saka 1.4 yache yoyo iro rofana nge ripa pa 3.0 ndo target yacho ndo parofana nge ripa saka kana ripa 1.4 anogona ku stroke kana kana kuita paralyze side. Saka zvanoita ndezvekuti hapano kuti tigare naye mumba mwe chete sezvo takaita naye nokuti chega chete kana ndikakosora ndokosora saka anonzi patinofemera naye tinomukurira anobva ableader mwino kana kushatakatoita izvozvo zvatinotenderwa. Saka inini manje nenyaya dzekuti hatinawo kuti tikwanisa kumurendera imwe imba pano pacho pakatombova. Hatikwanisi kumurendera imwe imba yekuti tinashagareka tinotongogara anotorara ipapa vasikana votorara ipapa tese vanhu vanenge vachitongokwana apa muri family of mune vana 5 8 nevana 5 plus murume wangu wechi 6 ini wechi 7 so muri 7 apa nenzvimbo yacho pamuri kuti muri 7 ya ndakatarisa hapana kumira mushi right saka iri city ndo yakaenda takabva musi wa 29 yachiri chipiri ndaifanira kuenda mapiritsi atinokwanisa kuya nawo nokuti ndani chingori ne 200 plus transport yangu ne transport yake kuenda kutepo kustive biko yese takaita 400 rand saka muna uzokwanisa kuya nemapiritsi acho iwayo anodiwa because of mari saka angoenda kufamasi vanhu vanovaratidzawo chichi chiri receipt kuti tofanira mapiritsi akati tofanira kuti vandipe ndiwa receipt yekuti ndabhadhara saka vatinoti hapana use yekuti ndirambe ndakamira kana toya nemwana kumba saka ya zvakaoma parait yes tinash zviri sese uri kunzwa se uri nani. Okay, ndawana tinashe panapa angambo achimbonzi ambobuda kunofamba kutira kuti ropari uyu so matimi makaiswa mavhavhu eplastic akaiswa maplastic ane chiwachi owa chiwachi chinochitorera kuti chiri mukati chiri mukati saka chinomuchinda maplastic vavo pano vanoziva nezve ndo ari kumubatsira ya mubatsira maplastic vavo vavo saka anoti achazo iyo doctor anoti achazo pareto nokuti apa anokura anoda kuzwa maplastic vavo evakuru anenge achichinjwa anenge achichinjwa saka pane pachida kuti mari ehe ya pakaipa pane paida mari apa ndaona ndaratidzwa payslip vanotambira 3,100 room pavari kugara pacho pari kunze panobhadharwa 3.5 that's rent customer gates vanotenga vega so mari yacho inotopinda 4 point apa iwo achitambira 3,100 murume hashandi dabai pana hashandi so I think rumwe rubatsiro rwatingada futi nderekuti kana pane vanokwanisa kutsvagira baba vacho vabasa vane zvavanogona kuita zvemubato wemaoko kana kuti zvavakambotongoshanda vanogona kudriva vo vanogona kudriva Alright, one driver chi? Vane kwenye. Alright. Vano kuna driver. So, I think, shinga batisira cha isho, kana panga waneva nukwansa ku batisira baba wa futine basa, kutuatu wa betire sister Margaret, ni mtoro wa vai nao. Right, nao mdambu utawara na kumbu na tinashi. Yeah. Okay. Nambu na tinashi.
manje tinashe kuti ndagara paduze naye handizo mukanganisa handiti mutangwe tangwa dzidide eh Sondo ku bathroom man mati ku ka bathroom paka eh bathroom ni manao pai buda hoswa eh ndo pai buda hoswa ke so first box na mateo mateo saka to no manu ngai ku first box na mateo mo pai buda hoswa ke so saka uyu ane autism dia ijika hoswa eh ane ngachi nonga chero cha nonga chi aka badzwa na ndi hoswa zinoda pa mpura panyo senge pa pa panyo chi chenga kuti pa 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 dabu ke bai ndi prince uyu Madziro matanga achikwatura kwatura madziro. Saka muno hamutofanira kuita chinhu chinokudzika. Oh my god. So guys, yes, ndonga ndaona situation iri panapa. Ah, ina kumira musha. One pandu vacho pavanogara padiki. Nemagarira vanenge vachiita uyu mumwe mwana anenge achingomanyamanya anobata bata anodya zvese panenge achida kunzvimbo iri yakataramuka yekuti vakwanise vakwanise kugara naye pane vana 5 ndizi pane vana 5 vasikana vaviri vakomana 3 umwari apo mukomana mukuru kwaro o pane mukuru kuna tinashe pane nema kumana 3. Anogara futi muno. What? Saka vanogara apa? Vanogara ipa apa? Chokoedza chine mattress yavo kana takuenda pano. Ko vanoisa mattress pasorara. Manje tinashe handitanga tisingafaniri kugara ari tinashe apa pati pando pandiki kwaari pati apana. Saka tinashe anorara pa sofa. Mukoma orara apa. Vasikana vorara pasi. Ndoshiripo hapana zvekuzvita so sezvamangoona ndoshiripo right tinashe ndambotaura kuti ane chikafu mai vacho vambotaura kuti ane chikafu chaanofanira kudya baba vacho havasi kushanda asi hanzi vanodriva so
kune vanokwanisa chero uine 10 rand chero uine chi kana kutengesa chikwanisa chiri chikafu batsira nezvaunenge uinazvo izvozvo. My details Naskara, I think achataura kuti toita sei. Yeah, so far pane vatumira mari dzavo. Thank you so much. And we have tindizo collector kwa varwa tisanda collector kuti ndivasiirewo yekuti vagokwanisaona naye kuchipatara Thursday, right? Vagokwanisaona naye kuchipatara Thursday. Nemapirits mamwe avakadzoka vasina pane card randaona remapirits avakadzoka vasina. Mapirits ake akatopera. Vai asarwa ne mamwe acho asisina patangosarwa nekungomwawo. Yeah. Acho anonyanya anofanira kutonyatsomwa akatopera. Enda pana mari yekuna matenga. Prince ane kuchikoro kwaanoenda. Neshaari izvozvi anonwa futi mapirits. Nhasi ndawana vachiti ari nani because anonwa mapirits anomudraga kuti asamanye manye steric. Right? So yeah, ndozviripo zvimwe zvacho zvinotoradza kutaura but kana muchida kunyatsonzwa full story nenyaya yacho, you go and watch live yatakaita kwa Lady Scar. Ndichaisa link pazasa apo munoona live yacho. Nhasi vari kuti ndawana Tinashe ari nani because vanoziva vari kuti anogona kunge achitadza kunge ari right izvezvi but zvikangomuka zvikangomubata nguva diki dika ndikasingachatarisiki. So yeah, situation iri pano yakaoma. Apa angaiti baba pano apa mapiece job vari kutsvaga but haasi kubatika mabasa. Dzimwe nguva vane kwavakatomboenda vakanoswera vachishanda the whole day vakauya nika 70 rand chai isina china nayo chainotenga pavaswera muswere wese vachiita garden. So kune vanokwanisa kuvabatsira kuti vawane basa mungabatsira chaizvo, just contact me or Lady Scara mo tobatsira na kuti toita sei. Inini ndichapota ndichiuya ndichizoona kuti Sister Margaret vanenge vachiita sei nevana vavo because it's not far. Even ivo pana sister vamboya panapa vanopota vachivabatsira vativo iye chaiye Sister Margaret she needs help like counseling because situation yacho kwanyatsotaura kufirwa nemwana katatu uchinyatsoona kuti mwana akupera. Ndabvunza iye Tinashe kuti ko chii chinenge chimboitika, hanzi paanenge ambopera ipapa pane panotonzi aiwadzokera otodzoka anenge hani nechiona amai vachichema vachidii otodzoswa kufa anenge atopetwa pane pavakambotaura nezero achitoti akatombomukira mumocha. So Mwari havasati vada kumutora, nguva yake haisati yakwana. So kune vanokwanisa kubatsira kuti batsirani nenyaya yechikafu nenyaya yebhiu ravainaro kuchipatara, chikwereti chavainacho kuchipatara che20,000 rands ndo chiri kudiwa kuitira kuti vagoramba chiro yemaoperation akaitwa vachiri nechikwereti. Right, pane vambotaura kuti hanzi Sister Margaret ngavavhure akaunti yavo vega yemukuru. Well vativo havasi kutenderwa kuvhura akaunti, vane asylum. Asylum haitenderwa kuti vavhure akaunti but passport yavo vakaisiya kuhome affairs kuti vagopiwa maasylum avo nevana because kuti mwana aoperatewe paidiwa asylum. Saka vakasiya passport yavo kuhome affairs. For now vakwanise kuvhura account. Pane vambotivo hazviiti kuti sezvo vakavhurirwa account neumwe murongo hazviiti kuti mari vanhu vadonate vachisa kuaccount iyoyo. Yes, hazviiti. So ndosaka tati vanoshandisa e-wallet munoisa kunamba dzangu, vanenge vachida kuisa kumukuru straight munoisa kuna Lady Scar. Then pane vanga vachiti World Remit. Yes, World Remit mogona kuisa panamba dzangu, then zvaangofanana ndongo yandotora mari yacho kumukuru ndichivasvitsa. So kune vachabatsira. Thank you so much. Nerutsigiro rwenyu. Kune vatobatsira, Mwari vakuitirei zvakanaka. So yeah, for now, thank you guys for your support. I love you so much.